toda kutenda Mwari nekusangana kuti tidzidze. Toda kubata timbotarisa imwe weapon unoshandiswa naSatani kurwisa vanhu kuti vasade Mwari kana kuti vasiyane nekunamata Mwari. Kana muchirangarira imimi, chimwe chezvinhu chatakati chinofaa kupfekwa nemuKristu ichokwadi. Amen. Truth. Bhanire rechokwadi. Ndizvoka? Tikaona kuti kana munhu achida kunamata Mwari anofanira kutsvaka chokwadi. Mwari haanamatwi nenhema, nokuti nhema hadzibvi kuna Mwari, dzinobva kuna Satani. Toda kumbobata chimwe chombo chinoshandiswa naSatani kurwisa vanhu vaMwari kuti varege kuramba vachinamata Mwari kana kuti varasiswe, zvokuti kunyange vachinamata vanhu vachinamata Mwari asi ichocho vakarasika kwachiri. Mazvibata here? Saka toda kubata pamusoro penyaya yechimiro chevakafa, kuti kana munhu achinge afa chii chinoitika. Mazvonzwaka? Kuti ndezvipi zvatingada kuziva pamusoro pekufa. Ende kana munhu achifa anogona here kuzodzoka achichengeta mhuri yake sekutaura kunoita vamwe? Anogona here kukutsamwira zvekuti upenyu hwako hauzofambi zvakanaka nokuti akafa akatsamwa? Anogona here kukukomborera kana achinge afa? Kana afa iwe uchiwirirana naye, unokwanisa here kuzorarama upenyu hwakanaka kuchinzi ndiye ari kukonzera kuti ugare zvakanaka? Ndimwe yemibvunzo inoitwa nevanhu iyoyo pamusoro pechimiro chevakafa. But I want you to realize kuti iyi weapon iyi haisi diki kuna Satani. Anoishandisa zvakanyanya, zvekuti anogona kutoishandisa even mumachechi. Vanhu vachiti vari kutonamata Mwari asi panyaya yechimiro chevakafa vakarasika. Ndozvayakaipira nyaya iyi. Haibati vanhu vasati vakunamata Mwari chete. Aiwa, kunyange vanonamata vanogona kutonamata Mwari vachiita zvimwe zvese, asi tanangana nechimiro chevakafa vanogona kuve vachiita zvinopesana nezvinotagwa neshoko raMwari. Saka ndoda kuti tese tidzidze kuti vanhu kana vachifa chii chinoitika kwavari. Genesis chapter 3 verse 4 and verse 5. And then motibatira Matthew 28 verse 11. Genesis chapter 3 verse 3 ne 4 ne 5. Verse 4. Right. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunodya nawo, nomusi wamunomudya nawo, meso enyu achasvinudzwa, mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Verse 6. Okay. Muchaona kuti Mwari vasika Adamu naEvha vari vaviri mukati memunda weEden. Pakaitika dambudziko rekuti Satani akauyawo akavashanyira. But haana kuvashanyira feya zvokuti vakamuona kuti Satani uya aiwa. Nokuti tiri kutaura pamusoro paSatani ari kurarama mumweya, asingararami senyama zvokuti haabatike, haaoneki. Muri kurangarira madeko chiti isu haagoni kurwiswa nezvinobatika kana zvinogadzikwa navanhu. Saka iyewo futi haagoni kuonekwa nemeso, asi anogona kupfeka zvinhu, anogona kupinda muzvinhu, zvinhu zvakafanana nemhuka kana muvanhu. Ndozvaanoita izvozvo. Saka paakauya kuna Adamu naEvha semhuri vari mukati mebindu reEdeni mavaigara, akauya akapfeka mhuka. Mazvibata here? Kureva kuti mhuka yatajaira, bhokuferi yatinosunga everyday, kana ikapfekwa naSatani inogona kuita zvisingaitwi nemhuka. Inogona kubhihevha zvatisina kujaira misi yese. Iyo iri mombe yedu
emazuva ese. Kana Satani akapinda mumunhu, nokuti anogona kupinda mumunhu, munhu wacho anogona kuita zvaanga asingambosiiti. Kana anga ari munhu asina simba, anogona kuita simba rakawanda. Mukuzvibata here? Nokuti chamugara ndochakumupa simba. Saka paakauya muEden akapinda munyoka. Mazvibata here? Ndokubva nyoka yatanga kuita zvainga isingamboiti isati yapfekwa naSatani. Yakaitei nyoka? Yakatanga kutaura. Kutaura chaiko. Ichitaura naAdamu naEvha. naEvha. Kusvikira vaviri ava vatadzira Mwari. Vatadzira Mwari, the Bible says, nyoka yakanga yati kumudzimai, Mwari ati munofa, asi yoyoti hamufi zviro kwazvo. Makunoti pakuita mapato maviri, pane bato raMwari rinotaura kuti vanhu vakatadza vanofa. Poita bato raSatani rinoti nyange ukatadza haufe. Ndidzo nhema dzekutanga dzakataurwa naSatani mubindu reEden. But mukacheka nhema idzodzo idzo, kusvika pazuva ranhasi vanhu vari kufa. Zvoreva kuti nhema dzacho dzakaramba dziripo, asi dzinobuda pachena nokuti vanhu vari kufa. Asi Satani haana kuti hamufi, akati hamufi zviro kwazvo. Kureva kuti munofa mbichana. Mazvibata here? Kureva kuti munhu kana achinge afa haafi stereki, anofa mbichana according to the enemy, Satan. Saka ndidzo nhema dzakatenderera kusvika pazuva ranhasi. Vanhu vanobvuma kuti munhu anofa mbichana, pane chinosara chichirarama. Saka tati manherano, Bhaibheri rinomboti kudiko pamusoro pemunhu kana achinge afa. Anogona here kurarama futi humwe upenyu kana kuita zvimwe zvinhu kuva penyu zvakanaka kana zvakaipa. Now, kuti tizive pamusoro pemota yafa, nofanirwa kuziva kuti mhenyu inodii. Ndizvoka? Haungazivi kuti bhasikoro rafa kana usingazivi risina kufa. Chekutanga kuziva risina kufa kuti ugoziva kuti kana rafa woziva kuti razofa. Saka tizive pamusoro pekufa kwemunhu, tinofanirwa kuziva pamusoro peupenyu hwake. Munhu akambosikwa sei? Ane chimiro chipi munhu asati afa? Zvii zvinoumba munhu? Ndochunhu chekutanga ichocho icho. Saka hande ipapo pamwe chete. Genesis chapter 2. Genesis chapter 2, I want you to read verse 7. Timboona kuti munhu akaumbwa nema components api. Verse 7 noti kudii? Verse 7. Yeah. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu. Akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Right. Munhu akava mweya mupenyu. Very good. 8. Jehovha akaumba munhu. Ndizvoka? Munhu akaita zvekuumbwa nani? NaJehovha. Akamuumba nei vanhu vaMwari? Apa ndoda kuti mupote muchiresponda because I want you to ndinzwe kuti muri kubata here. Akaumbwa nei munhu? Nevhu. Akaumbwa kwete nevhu, neguruva revhu. Ndizvoka? Kuroti akaumbwa nefine dust. Not just ivhu, but fine dust. Ndizvoka? And then the Bible says, Mwari akafemera mweya weupenyu mumhino dze fine dust iyi yanga aumba. And then what happened? Ndokubva ave chisikwa chipenyu, a living soul. Saka kasamu kari ipapapa kanoumba munhu. Ipapapa ndo panorashika nyaya zhinji. Munhu haana kuumbwa nezvinhu zvitatu. Akaumbwa nezvinhu zvingani vanhu vaMwari? 2. Chekutanga fine dust plus breath of life. Ndiye anonzi chi? Living soul. Living soul zvinongoreva kuti munhu, human being. Mazvibata ka?
but muchaona kuti nhema dziri kutenderera munyika even nemumachechi ndedzekuti munhu akaumbwa nezvinhu zvitatu. Vanoti find dust, breath of life, voti soul, vozoti ndiye munhu. But Bible riri kuti aiwa iye chiri tonzi living soul, musanganiswa wevhu nemweya weupenyu. Mazvibataka? Saka hatigoni isusu kuti taona munhu isu zvakafanira kuti kana une spare wheel remota nganditi rengoro, une vhiri rengoro, haugoni kuti ndine ngoro. Halo, munhu ane vhiri rengoro ane ngoro, ane vhiri, ndizvoka? Kunzi inzi ingoro inofanira kunge ine mavhiri ayo mangani vanhu vaMwari? Andanomausikamuse mairi, ende ine bhodhi yobva yaita dashboard. Ndo inonzi chii vanhu vaMwari? Ngoro. Haugoni kuti ndakatenga ngoro youne vhiri, haisiyo ngoro. Ndizvoka? Kana uchingori nevhiri uchatozokumbira ngoro nokuti hautakuri chibage nevhiri. Saka munhu hausi mutumbi chete, musanganiswa mutumbi nemweya weupenyu. Chiri kunzi mweya weupenyu, it is the breath that gives life. Saka breath of life iyoyo ndo yakafemerwa nani vanhu vaMwari? naMwari mumhino dzechitunha chakanga chisina upenyu. In other words, ndisandaenda kure, mweya weupenyu haasi munhu. Halo, maibata here? Mweya watinofema, ndichatopawo ipapo kuti mweya watinofema ndeupi, pozona nobva warashika. Mweya weupenyu haasi munhu. Mutumbi haasi munhu. Munhu musanganiswa zvinhu zviviri izvi zvichakabatana, ndiye anonzi chii vanhu vaMwari? Munhu. Kana zvaparadzana kunobva kwanzi ashaya. Ashayei mweya weupenyu. Mazvinzero vanhu vaMwari? Ndo wadi vanhu vaMwari? Washaya afa. Mutoti hakuchinei mweya weupenyu. Saka hatigoni isu kuexpecta kuti tine munhu, isu tine mutumbi. Iye asina kubatana mutumbi nemweya weupenyu. If we can go deeper, tinogona kubvunzana kuti chii chiri kumbonzi mweya weupenyu ichocho? Chii chiri kunzi breath of life? Chinowanikwa here muvanhu chete? Inda kuna Genesis chapter 7:22. Maybe timboiverenga iyoyo. Genesis chapter 7 verse 22. Inoti kudii? Timboona kuti mweya weupenyu uyu unongowa ndewedu tega here, mweya weupenyu uyu. Genesis chapter 7:22 inoti kudii? Verse 22. Yeah. Zvinhu zvose zvakanga zvine kufema kwomweya weupenyu mumhino dzazo. Very good. Zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. Right. Verse 23. Inguva yaNoa yemurove. Maibata ka? Zvinhu zvose zvakanga zvine breath of life, mweya weupenyu mumhino, zvakafa. Kana pachinzi zvose zvakafa panguva yeflood yaNoa, hapana kungofa vanhu chete, pakafa nemhuka. But dzakafa mhuka ipapo nevanhu, zvakafa zvese zvakanga zvine mweya weupenyu. Mazvibata ka? Zvoreva kuti mweya weupenyu hausi wevanhu chete, nemhuka dzine mweya weupenyu. Handina kuti mhuka dzakafanana navanhu, aiyo. Ndati mweya weupenyu wemunhu newemhuka zvakafanana. Asi isu takafanana nemhuka here? Takasiyana. Asi makomponents anotigadzira, ivhu nemweya weupenyu, chasiyana chimiro chedu
ndechamwari, chemhuka dzakabva pasi. Are we together? Saka kana tabata izvozvo zvinotibatsira manje kuti kana tese nemhuka tine mweya woupenyu tese wakafanana. Zvinoreva kuti kana tese tafa tinenge tafanana, nokuti takafanana tichirarama. Hello? Saka kana mai vakafa vanga vane huku yavo yanga ichikandira ikafa, vese vafa. Gogo nehuku vakaita sei vanhu vaMwari? Vakafa. Ndizvoka zvekuti kana gogo vari apa, huku iri apa, vese vari vaviri, hapana anogona kubatsira vasara. Halo? Ndo pane nyaya ipapapa. Bozoona kawanda unofungidzira kuti kana munhu achinge afa anogona kuzochengeta vapenyu. Tichaenda pamavhesi wayo pandinoti muone kuti Bhaibheri riri kuti zvakafanana, hapana pazvakasiyana. Chatakasiyana nemhuka, isu takapiwa simba pamusoro pemhuka, saka tidzisunga tidzirimisa. Hapana munhu akasungwa nemombe achirimiswa nemombe. Chinoita kuti mombe yakakura kudai imire apa ichisungwa nechimwana, ipower ratakapiwa naMwari over them. But zvakatigadzira zvakafanana. Ndo zvinotaura Bhaibheri izvozvo. Hatimboenda pane imwe vhesi, Muparidzi chapter 9 verse 5. Nhasi ndichamboti mavhesi akati ombichana because nyaya yacho inoda kunyasa kutsanangurwa. Muparidzi chapter 9 verse 5. Ko munhu kana achinge afa anoziva here? 9 verse 5. Verse 5. Yeah. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyangwe nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Verse 6. Vanoziva ndivanani vanhu vaMwari? Vapenyu ndo vanodini? Vanoziva kuti vachazoita sei? Asi vakafa hapana chavanoziva. Halo? Haitonzwiki kana tisina chitunha mberi kwedu. Zvinoda chitunha chiri pana. Mbozi mamaitiro amunombozoita nyange manzwa mharidzo zvoita sekuti musoro menyu muri kuti akafa ari kudii vanhu vaMwari? Ari kuziva. Ndinokuonai muchidini? Aiwa, muri kukangamwa. Ndokuonai muchidaiwo. Ndizvoka imwe nguva munodaiwo. Ndichikuonai ndiri padhuzeka pabhokisi handiti moziva ndendiripo. Muchidaiwo. Ndizvoka ndinokuonai muchimudii vanhu vaMwari? Muchimubhaibhaisa. Of course tikaenda kuishe ye-psychology kunenge uchinzi i-grieving, right? Imwe nguva i-grieving kuti munhu ane shungu ari kuchema. Because panipo munhu uneshuwa. Uneshuwa. Vanachita kugwanaika. Uneshuwa. Kundisira nhamo. Inini. Vachitaura naye ndizvo kwa vanhu vaMwari. Uneshuwa iwewe kundinyepera kuti uri kuinda kuHarare. Ndo kuHarare ikoko. Makambowanzwa kwa vanhu vaMwari. Kuda kundibhaisa uchiti uri right, ndokuve right iko. Kundisira vana vako. Munhu achitaura nechi vanhu vaMwari? Nemunhu akafa. Ndiri kufunga kuti urungorwadziwa chete. Handisi kufunga kuti uri kuti ari kuzvinzwa. Ukati ari kuzvinzwa wapesana neshoko raMwari. Because Bhaibheri rati hapana chaanoziva. Mainzwa ka? Kwanzi kunyange mubayiro hapachina. Mubayiro chi? Sadza hachasigwi. Nokuti mukangorisiya hapana anoridya. But mazuva ano rogona kudyiwa. Toda kuzoziva maybe next week kuti ndiani ari kudya sadza remunhu akafa. Ndizvo kwa vanhu vaMwari. Because rogona kufuma rakadliwa.
but bhaibheri riri kuti akafa hapana chaanodini, chaanoziva. Kunyange anga ane rudo kwanzi haachina. Mazvibata here? Kana anga ane ruvengo haachina. Zvorevei? Kana mai vakafa vakatsamwa, handikuna namai vanoti uchandiona musi wandinofa handidi kana kumbokuona, zvavanoitaura ka, usasvike even pabhokisi rangu musi wandinofa. And then musi waanofa mai vaya, uya hanzi handidi kukuona, obva apinda mumba mune bhokisi. Ndikutaura kuti ndatonzwa muchitaura ka, achingopinda mumba mune bhokisi ndo mumvuri wobva wamira. Muri piri wabuda mubhokisi, bhokisi rakadai wotomira mvuri nemba, then vanhu vobva votenga kuuchira kuti hamusada ruzveva chiyera mwana, regererai mwana, ndizvoka. And then mumvuri wobva wati favava. Mubvunzo woti ndiani amisa mumvuri? Toda kutaura zvinhu zvekweduka apa, sikuparidzira varungu, tikuparidzira vanhu vatema. Nyaya akafa kai inonyaya kutibata nekuda kwenyaya dzichivanhu dzatinadzo. Are we together? The Bible is very clear. Kana afa hapana chaachaziva. Ndizvoka. And then munowakozonzi ndowa vamwe kutaundi uku vanenge vakumnyorera tsamba mumanewspaper. Ave makore 3 mafa. Tinouti muri kutitarira. Tiri kukufungai ingati ndine zuro. Vachimunyorera tsamba, ndizvoka. Ende mazuva ano zvatoipa, because kunyange afa vanoita mabirthday. Vanoita mabirthday yake kuti izvi izuva rake ribirthday rake, iye akafa. Mumusoro mavanhu vari kuti haana kudii vanhu vaMwari, haana kufa. Makamboona here kana achitakurwa? Achitakurwa achinovigwa, makambomona kutakurwa kwake. Panodaniwa tokumbira vana baba vauye kuno. Kabhokisi kakadai so vanhu vanobata vari 7, if not 9 kana 6, 1 kumberi 1 uku konzi batai, mubate nepasi. Vanhu vobata, but mbuya pavakafa, pavakanga vachirwara vaibatwa nekamuzukuru. Kachimhanye kunzi usamhanyise, but kana vafa vakubatiwa with care. Vanhu vachipota vachizorora muzhira vachinoviga. Halo cheche yaMwari, vachizorodza mutumbi. Mubvunzo wangu ndeyekuti ndiani arikuda kuzorora, imi here kana akafa? Ndiani akatakura umwe? Anofangwa kuzorora akatakura neakatakugwa ndiani? Ngataure chokwadi vanhu vaMwari. Akatakura ndianofanwa kuzorora, kwete akatakugwa. Akatakugwa akatozororazve, because akatakwa haagwadziwi, haaremegwi. Vanoremegwa tisu, but kunzi mbomuzorodzai, vanhu mbomuzorodza. Pane kapfungwa kekuti haana kudii vanhu vaMwari, haana kufa. Ndiani ari kurongedza ndiro mukicheni kana taviga mai? Aika. Tikutaura tunhu turi kuitika. Ndiani ari kusuka ndiro? Unohwa konzi ini kana ndafa munondiviga kwaMurehwa. Kunonzi kuno Manjonjo, ndizvo. Ndokwamunondiviga. Avafira Harare kana Buluwayo. Vafira ikoko. Vanhu vobva vaita nharo, vedu hatina mari, hatingamboendi kwaMurehwa, hapana kana mota kana chii. Vamwe vobva vati aiwa ngativavigei mhani kuno kumbudzi uku, hande tinotenga guva kumbudzi. Pamunoenda kumbudzi kunotenga guva nemota yenyu dzakadurikamidzana, dzese dzinoponja mavhiri ekumberi, dzese dziri 6. Kusvika matora rodhi yekuuya kuno kumusami, mota dzoita mushe. Ndiani aponjesa mavhiri kana mbuya vakafa vasingazive? Kana tikasapota chitarisa nyaya idzi, pane vanhu vakawanda vachanamata Satani kabisira. Tichifunga tiri kunamata nekukudza vakafa, tikudza dhiabhurusi, nokuti vakafa hapana chavanoziva.
Kune zvinziyo zvinotoimbwa kana munhu achinge afa, kunyange wekuchechi. Vanhu vachinyaradzwa, musachema maningi, munovhiringa zhire yake. Musachemese, mukachemesa nzira haizoioni. Pane zvinziyo zvinoimbwa rara zvizere zvinziyo, vachiimbira akafa, achiudziwa kuti azorore as if anonzwa. Bhaibheri rati akafa hapana chandodii, vanhu vaMwari, hapana chanoziva. Kana chitaura nyaya iyi, mungafunga kuti inyaya yekungotandara, but tine vanhu vazhinji vakaita zvinhu vachiti vari kuitira mai vakafa, ivo vasingaitiri mai, vachiitira mweya yakaipa. Vamwe vakafunga kuti vari kudzora mai mumusha, asi vachidzora mweya yakaipa yakapedza misha navana. Kana chitenda kuti Jesu ndiye muponesi wedu, ndiye anotipa upenyu usingaperi, vakafa vese vanovata, vomirira musi werumuko kana Jesu adzoka. Haleluya! Hapana chavanoziva. Ava vakafa vakatsamwa, kana chikoro hachatogoni. Vakafa asina kubvisa mombe yeumai. Ndingabvunza ngo, chinokosha kuramba chii? Kunovigwa kumusha kana kuramba kufa? Akuvhunza kuti chinhu chinokosha ndechipi? Kuramba kuigwa kana kuramba kufa? Kana munhu ane nharo stereki anofanira kuramba chii? Kana ukaona uchiita nharo dzekuramba kuvigwa, iwe wabvuma kufa, hauna nharo. Nokuti ane nharo anoramba kufa, nokuti toda munhu kuti ararame, kwete avigwe. Are we together? Kuna kuti Satan pane zvaanoita navanhu, achivhiringa vanhu musoro kuti vanhu vasare vachiti akafa, pane chaari kuziva, pane chaari kuita. Pakupedzisira manje, vanhu vanobva vaita zvinhu vachiti vanoitira akafa, vakarega kumuitira ari mupenyu. Saka muchiona kuti munhu anowana mari yekuya kunhamo, asi aishayiwa yekuya kuchipatara. Halo, aika ndakutodona nhodo yekuno. Hamugoni kuinda kunoona munhu achirwara, kuita queue muchipatara, pindai tutu, but pakuona mutumbi munoita 1 hour. Ndamuoni mutumbi futi wamwe venjendeka kutarisai. Munongodaiwo mutarisa side. Onaika. Munongombichana mutarisa side. Endiyeti pavairwara, hapana ivaona muchipatara. Mupfungwa dzavanhu, kana ndikasaenda kunhamo yavo, zvingandiipira. Vanofanira kuona kuti ndavavika. Wotova pachinzi, vakachemwa. Haisi mota yanga iripo. Vati pavairwara, hakuna kana bhasikoro rakasvikapo. Why? Mupfungwa dzavanhu vanoda kuchengeta akafa kudarika mupenyu. Onai kumainzana kuri kuita mabwe mazuva ano, matumbustone. Mahwe kwese kwese nekumusha. Angove matombo. Vamwe vanovhara ndani matombo. Richitengwa, richinoiswa, richikriniwa, richinyogwa. But munhu akafa achivata muchidhumbeni. Why? Vanhu vanoda kukoshesa afa vachisiya mupenyu. Nokuti Satani wakara nhema kuti hafi zviro kwazvo. Today kunyange nemukereke nevane kola vanenge vachitaura kuti uyu ave kudenga. Nokuti afa achitenda, kwanza ave muJerusarema akutanha maruva. Indiyeti Bhaibheri rinoti Jesu paakamuka, achimuka pabwiro, achisangana naMaria, anonzi Maria achimubata, anoti usandibate handisati ndaenda kuna Baba. Jesu akafa akasaenda kudenga, imi munofa muchiinda. Idenga ripi iro risina oda? Muridzi waro haana kuinda, imi moinda. Mafa. Imba yake yapera. Imba inopera yemuzukuru yambuya isati. Imba rudzi kuvaka rudzi ikoko. Mazvibateka vanhu vaMwari. Saka pane nhema dzinobatwa naSatani kuti vanhu vasazive chokwadi. Ende kana matadza kuziva chokwadi, remember nyaya yedu tiri muhondo. Saka kana mukasaziva chokwadi, zvoreva kuti bhanire rechokwadi hapachina. Saka Satani anokurovai munhema imomo. Nyange muchinamata, muchiinda kuchechi, munorohwa nenyaya yevakafa.
ndinokurashisai. Pambadza mari nyaya yevakafa, but vapenyu vasina anochengeta. Rikatimbonzwa kana vafa mweya unoendepi? Ndakuna Paris chapter 3. Paris chapter 3 verse 19. Maybe ndopedzera ipapa nguva yangu yamanya mani. Mweya unoenda kupi munhu kana achinge afa? Mweya wacho unoenda kupi? Toda kumboziva izvozvo izvo. 3 verse 19 and 20. Paris chapter 3 verse 19. Yeah. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwavo mhuka. Mapanzo here. Zvinoitirwa ani? Vanakomana vevanhu. Vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwa mhuka. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Zvese zvinoitirwa chinhu chingani vanhu vaMwari? Chimwe chete. Famba. Mufiro womunhu ndiwo mufiro wemhuka. Mufiro womunhu ndo mufiro wechinyi? Wemhuka. Zvose zvino mweya mumwe. Zvese zvine mweya chi vanhu vaMwari? One spirit. Famba. Munhu haana paanopfuura napo mhuka. Munhu haana paanopfuura napo mhuka. Nokuti zvose hazvina maturo. Zvese kana zvafa hazvina maturo. Famba. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe. Teerera. Zvose zvinobva pavhu. Mira. Zvese zvinoenda kunzvimbo ipi vanhu vaMwari? Nzvimbo imwe. Zvese zvakabva kupi? Famba. Zvose zvinobva pavhu. Zvese zvakabva pavhu. Zvose zvinodzokera zvekuvhu. Zvese zvinodzokera kuvhu. Verse 21. 21 noti kudii? Ndiani ungaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro? Sei mimi muchiti mweya womunhu waenda kudenga? Kana mweya wemhuka uchiburukira pasi. Wemhuka ndo waenda pasi. IBhaibheri. Halo. Vanhu vakawanda vanogumbuka kana vhesi yaverengwa bhozi havawi zvainotaura. Vhesi haisi kuti munhu mupenyu akafanana nemhuka mhenyu. Kana munhu afa, mhuka yafa, zvafanana. Kwete tiri vapenyu. Kana tiri vapenyu takatosiyana. Halo? But kana tatofa, taita sei vanhu vaMwari? Tafanana. Why? Zvakatigadzira ndo zvakafanana. Tese tunoenda kunzvimbo imwe. Even mweya yacho inongoenda kunzvimbo imwe. Munhu kana achinge afa chii chinoitika? Bhaibheri rinoti Mwari anotora mweya wake kureva kuti simba rake rekufema. Simba ndo rinogara naMwari. Mwari haana zvigubhu zvemweya. Anogara nepower to inhale and exhale. Available air. Ndataura kachirungu. Ndiri kuti ini Mwari haagari nezvijosaka zvemweya yevanhu kudenga. Sezvinongoita bhasikoro. Kana muchipombera bhasikoro mweya, muripo here vanhu vaMwari? Bhasikoro mweya. Mukabvisa vharufu, chii chinoitika? Rinoponja. Mweya unoita sei vanhu vaMwari? Unobuda. Ndiani akamboubata? Halo? Ko kana maakupombera futi, mune mautorepi? Halo? Mautorepi futi wamaakupombera? Muri kuona here something? Mweya weupenyu haisi oxygeni. Ndimbotaura nematicha ari pano, nevakatora mari dzedu vachienda kuchikoro. Mweya weupenyu haisi oxygeni. Nokuti vanhu vanofa oxygeni iripo. True or false? Halo? Vanhu zvavanofa vari paoxygeni kuHarare uko, vachiisiya irimo muchigubhu chiya ichi, vanourawa nei? Zvino vanhu zvavanofa chinovaviga kune kusina oxygeni yakapera. Mubwiro hamuna oxygeni. Muvhu handinokanya dhaka, dhaka harina oxygeni. Handiti oxygeni inowanikwa mumvura. Sei vasingafemi? Halo, zvadzika kaizvo. Saka mweya weupenyu haisi oxygeni. Nokuti oxygeni iripo, munhu anofa iripo. Achisiya iripo. Mweya weupenyu ipower ina Mwari yekufema, oxygeni iripo. Saka kana munhu achinge afa, Mwari anenge atora power osiya oxygeni iripo. Saka power
yaMwari yanga iri pamunhu ikabva munhu afa. Halo, saka kana muchiti akuzotichengeta, memuchengetwa nei? Takatorerutsirwa. Pangadai pane mabhokisi mairi kuti tihwise nyaya yacho, bhokisi renyama nebhokisi remweya, kuti munyasa kuona kuti zvese zvadii vanhu vaMwari, zvafa. Saka what are we saying? Tiri kuti izvo nemaidzi ndo dzakonzera vanhu vakawanda kuti vanamate Mwari vachiita futi chivanhu mukereke. Uku vari kuita zvechivanhu, uku vari kunamata Mwari, pakupedzisira vave nemusanganiswa. Alright, kana munhu achingafa zvarova here, naye sekuru Gora, ndimi makati zvarova, mondiviga pachuru, ndo juru vanondida. Kana mafa zvarova here, toda kuenda ipapo. Vatesaronika 4 togumisira ipapo. Verse 13. Verse 13. Inoti kudii? Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, Kuzva. kuti murege kuchema sevamwe vasine tariro. Mira mbichana. Hama dzangu ndi Pauro, hatidi kuti mugare musingazivi pamusoro pevakaita sei? Vakavata. Shandisa here shandiswa. Vakaita sei vanhu vaMwari? Vari kunzi vakavata ndevapi apa? Vakafa. Saka kufa kunotsinhaniswa nevara rekuti kuita sei? Kuvata. Kwanzi hazvina kunaka kuti munhu agare asingazivi pamusoro pevakafa. Pauro ari kuzvitaura. Because vanhu ivavo kana munhu afa vanochema zvisizvo. Famba. Verse 14. Verse 14. Nokuti kana tichitenda kuti nekuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve. Kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamuka. Saizvozvowo vakavata muna Jesu, Mwari uchavawisa pamwe chete naye. Ateresa. Vakafa munani vanhu vaMwari? Kureva kuti pane kufa kungani. Unogona kufa uchifira muna Jesu, kana kufa usikafiri muna Jesu. Maibata ka? Saka toda kunzwa apa manje kuti kufa muna Jesu chii chinoitika. Famba. Verse 15. Verse 15. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe, kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangira vakavata. Pakuuya kwaShe ndo pachagadziriswa nyaya yevakafa. Mazvibata here? Kana Jesu auya ndo pachagadziriswa nyaya yehama dzedu dzakafa. Kana asati auya hapana anomuka. Nyange mukamudzora haadzoki. Pane zvamadzora. Ai, kwemi muchingosvika mumba mobva maona auya. Kuvhunza, handiti mati adzoka obva angouya. Imi muri kuti imizve achadzoka, but pamaimuviga maitenderera imba muchida kumurasisa. Tenderera imba, vamwe vanobva vaboora nepapa. Kwanza abude nepamusuwo, ngaabude nepapa kuti agorashika kana odzoka. But after some time oti ngatimudzosei. Do you see something there? Munopa munhu mukadzi wake, imi muchiti achadzoka. Motora munda, morima, mogovera umo munhu. Mude kuti arimei kana adzoka. Muri kuona here kuti pane chinhu chiri kuitika. Satani ada kubata vanhu pfungwa, but at the same time tisinganyatsi kunanzerera. Tingangonanzerera nyaya yekunamata. Saka kuchinzi come let us reason together. Nyaya yekunamata inoda kutoshandisa pfungwa. Ukasatofunga unotambura. Kunamata hakusi kwekupusa kuti chero visa bhutso visa pfeka zvaka funga. Uya nehuku wouya nayo, visa nzara wobvisa, ndipe huku, tora nzara, funga. Uya nemafuta, sorry, ndoda ndotaura zvinhu zvikuitika. Uya nemafuta, wotora chivharo, ndochoshandiswa, adi ungoti uya nechivharo, asi unoya nemafuta ese azere, funga. Kana kuchinzi munhu adzoka, sei tisingamuoni achiita mabasa ake? Ungude ngugwedebudza ndiro, kusuka rudzi ikoko kuti munosuka muchingugwedebudza ndiro mukadzi mukuru. Nguva yese ama muri mupenyu maisuka ndiro zvakanaka. Zvino magwedebudza. What kind of a woman is that? Auya pamba uchigwedebudza, uchivhundusira vana,
What is that? Pane chainda seri. Are we together? No, pane chainda seri. Kana uri munhu adzoka pamba pake, unodirei kuhlikidzira vanhu? Mumboita simoto, mai rudzii vanoita moto, uyai mushe. Muri yenyu iripo, chichi kukunetsai, mari ashike. Pane chagara chakuvhiringa vanhu kuti vasazive zvaitika. Zvikapinda nemuchechi vanonamata Mwari but vachinamata naSatani. Ndo hondo manje. Chipedzisa tipedze kanzi kudii? Verse 16. Verse 16. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi remutumwa mukuru Teresa. nehwamanda yaMwari. Amen. Vakafa muna Kristu vachatenga kumuka. Vakafa muna Kristu. Kuna kuti pane kufa kuviri. Unofa muna Kristu kana kuti unofa kuna diabolos. Mazvibataka? In other words, chirege ndipedzisirei baba. Ani makanzwa nyaya yaRazaro. Maria na Marita wakada maizi waka. Razaro akafa ndizvoka. Ndobva Jesu aendapo kunomutsa. Are we together? Munizi waka nyaya. Achisvikapo Jesu anga avigwa Razaro. Ane mazuva mangani? 4. Avigwa. Ende vaJudha vaingoti musi wawafa ndo unovigwa. Azvizoukhwerera. Notezwa kuti hakuchamukwi kana afa vigai. Tisu tinombomira. Of course techimira zvatomira. Nehama neshamwari vamboonekana ndo zvatechita. Handisi kuti musamira. Bandura kudza chiJudha vaiviga ipapo. 4 days avigwa. Ende achisvika Jesu, the Bible is very clear. Jesu anoti kuna vanhu vakanga vari pabwiro, visaibwe. Halo? Kurava kuti dai ari mazuva anaiti fukunyurai. Saka Martha ndiye akazoti aiwa musabvise ibwe otonhuhwa. Achizevezera Jesu. Jesu akati bvisai ibwe. Halo? Ndobva ibwe radii vanhu vaMwari? Varabviswa. Akagoreka kunhuhwa. Parakabviswa pakanhuhwa. Vanhu vakabata bhiro kudai achinhuhwa. Because Razaro angafa ndizvo kaona Mwari. Angafa. But Jesus prayed. Akanamata kuna Mwari. Akanamata akati Mwari ndinoziva kuti munosindinzwa. Nazvino matondinzwa. Are we together? And then he said, Lazarus, come forth. No chirungu ichocho. Shoneno vati buda. Hello. Rovarati akanga afa. That is the past tense. Akanga afa. Kuroti asisina kufa. Akabuda. Akapombwa. Nemicheka yebwiro. Hello. Kurava kuti paakamuka akatomuka nemicheka yake yakanga ichiri intact. Because 4 days micheka yanga isati yaora. Akanga achitoya akatosungwa nemicheka yacho. Zvino imi mai vama akati vakadzoka vakasiya gaundi ravakaigwa naro. Asi Lazaro paakamuka akamuka nemicheka yebwiro. Are we together? Ukatozonzi musunungurei micheka yese kurava kuti yakatobviswa. Ndopandichanamata nhasi. Pane vanhu vari kurarama vane micheka yebwiro. Vandichanamata. Hapana chinobuda, zvese ibwiro. Nyangwe akasunga ng'ombe ibwiro. Kurogwa ibwiro. Kasungwa nemicheka yebwiro. Hapana chinofamba until abvisiwa micheka yebwiro. Ndokuti ave munhu pavanhu. Mupenyu but ari dangerous because akasungwa nemicheka yebwiro. Kana kutaura agone kutaura micheka yebwiro. Chapadzoka ipapo. Nyaya yangu iri pakuti Razaro achimutswa haana kunzidzika. Akanzi buda. Ndotanga asina kuenda kudenga. Isu tisinofa tibva kuno kwamurewa kudenga. Ndopa ndisingahwisi zvinhu zvedu kuti takamboita sei. Shamwari yaJesu Razaro akabuda asi isu tinodzika. Mukona nhema dzatoiswa naSatani. So kwanzi naPauro toda kuti mucheme netariro. Amen. Kurava kuti kana wasvika panhamo haikona kumhanya kuchema. Bvunza kuti ndanafa. Halo.
sangokurumidza kuridza tanga ita information ndiani afa panapa. Konzi handi vamwe mai kanzi mai ava vaipinda here kana kuti vanga vasingapindi chechi. Usati wachema kandi ndizvo kaona Mwari. And then vonzi vaipinda chigadzirira kuchema. And then wochizvibvunza kuti iwe unopinda here, iwe mupenyu, kana uchipinda chichema, but chema netariro. Halo, tariro ivara rinobva pakuti kutarira, kureva kuti muchatarirana, muchazoonana. Handi munoimba kambo tichazoonana kudeka. Vamwe munogoguma paguyo, hakuna kwamuchaonana mai. Guyo. Kana musina kuona Jesu pano, hamufi makaonana kudenga. Imusina kumbosangana naye Jesu pano. Mufa kutanga usangana naye pano first. Kana akafa asinganamati Mwari, chemastereki sacheme netariro. Boza ufa kamuona. Halo? Muri kuchema vanhu zvakasiyana. Amini zvakafanana nezi. It's not right. Munhu asinganamati Mwari akafa, we must weep and wail. Kuvharuka kuti tarusa, because hamufi makaonana. Anonamata akafa pane tariro kana iwe ukatendeuka. Kana usina kutendeuka zvafa. So ndo zvikudzidziswa nevhesi pana. Zvoreva kuti kana tiri kurarama kudara, rarama uchigadzirira kuti ndikafa ndinofa ndiri kurutivi rwaMwari. Amen. Usafe serombe, fira kurutivi rwaMwari. Vangati Mwari ngandibatsire. Jesu asati wadzoka, kana Mwari vakabvuma kuti ndife, ndoda kufa ndiri mwana waMwari. I love that. Ndoda kufa ndiri mwana waMwari. Haugoni kucheneswa nemharidzo yeparufu gwako. Mazvibata here. Nyange wakaparidza sei, iwe wafa usina kunaka, haunatswi nemharidzo. Nyange wakasaparidza, iwe wafa uri kuna Mwari, hauipisiwi. Nyange mukatamba mashavi pabwiro remunhu waMwari, haasvibi, ndimi munosviba. Saka uri mupenyu ndounodecida unofa uri kurutivi kupi, kwaMwari here kana kuti kwaDhiabhorosi. Usaronge kusafa. Halo? Because hauna control yekufa. Ronga kwekufira. Nofira kwaMwari here kana kuti kwaDhiabhorosi. Izvozvo ungazvironge izvozvo. Kuti uzive kuti ndekupi, uchiri mupenyu namata Mwari. Umude, umuraramire. Anytime ukafa, wafira kuna Mwari. Vamwe vanhu hatichitisu, uigamba raMwari, chigamba. Nokuti Mwari haamuzive, tisu tomuziva. Mazvibata here vana Mwari? Yes. Ati kuiga gamba pano, gamba rekudenga kupi? Paakafa angane chigumbu namai. Mwari anoziva kuti haana kureurura. Isu chimba tikuviga munhu wedu, ndewenyu shuwa. Unofanirwa kutendeuka. Worarama upenyu hwaKristu, uchiri mupenyu. Kunyange ukafa, unonyorwa zita rako kubhuku reutsvene. Chiri kuita kuti vanhu vaende pachikoro apa, pamanjonjo nepamapukuto apa pasekondari, kunyokwa murejesta. Kana Bhaibheri chiti ndinono kugadzirai pokugara, kuri kurehwa kunyokwa. Kana usina kunyokwa murejesta, nyange ukatenga uniform, hausi mwana wepo. Vazhinji vane mauniform but havana kunyoresa. Nyoresa zita rako kuna Mwari. Nyange usina uniform uri mwana wepo, uchazoitenga. Kwete kutanga neuniform usina kunyokwa. Harishandi kutanga kwemunhu anonzi ndewe kuchechi but usingararami upenyu hwaKristu, hasevenzi. Iva waMwari first. Mwari uchakugadzira. Hallelujah. Chakugadzira. Unotsiva konzi uyu mutsvakire weuniform nokuti akanyokwa. Satanga nezvinhu zvekupedzisira, tanga kunyoresa usati watenga uniform. Nzvimbo kutanga kukwana murejesta. Vanga nhasi uno ndoda kuti rukoko ndakutonamata. Vanoti inini pasa, kunyange ndikadona nhasi ndikafa, handiri kufa ndiri rombe, ndoda kufira kuna Mwari.
ndakufira kuna Mwari kuti wamandaichirira Jesu achidzoka ndimutswe muupenyu usingaperi. Handidi kuraswa, ndoda kuponeswa. If that is your prayer, stand with me and I'm going to pray with you. Sumgatina matetese. Unodisa kuti kunyange zvaipa sei muupenyu, handidi kuraswa, ndinoda kuponeswa. Sangano raMwari rinoti kuti yes. Then lastly, usatya akafa. Hello? Nokuti hapana chaanoziva. Itira mupenyu zvakanaka. Varipo here vanoti inini pastor, nyaya mataura iyi ihombe. Pane zvinoitika mukati meupenyu hwekumhuri yedu. Hativati pastor, hativati. Pane zvinoitika kungonodai chete zvatanga. Toda kuti Mwari vatipewo protection pakugara kwedu. Iyi yave ishu yemhuri manje, yave ishu yako yekusunungurwa kwako. Sometimes unosangana nezvinhu zvausingahwisi chechiri kumbonyasa kuitika. You can't do anything chinobatika nokuti Satani ari kubata zvaupenyu hwako. Nokuti Mwari akusunungure, akupe simba rekumirira Mwari even panguva dzakaoma. Unoda special prayer. Just raise up a hand. I'm praying right now. God bless you. Noda kuti Mwari akubatsira kusunungure mukati meupenyu hwako, mukati memhuri. Hauvati. Pane mumwe nguva unoshaye kuti kochichirumboitika pamushapa. Vamwe vakazorora iwo hauvati something is happening. Zvinenge zviita sekunge ndevakafa. Ende Bhaibheri rati vakafa hapana chaunoziva. Sumuzaro kurwa kusatye vanhu, satye vanhu. Haisi nyaya yevanhu inei, inyaya yekubatsirwa kwako. God bless you my brother. Mwari akukomborere hanzvadzi yangu, bhudhi wangu, Mwari akukomborere baba. Mwari akuitire zvakanaka baba mukuru, Mwari akuitire zvangatinamatei. Baba wokudenga tomutendai pamanherano nemukana wamatipa kuuya kurusando kunoku. Nyaya hombe yatataura pano ndeyekuti kuchave nekumuka. Nyange tikafa but toda kufira mamuri. Hatidi kufira kudivi raSatani. Toda kufira kudivi renyu. Kana makuridza hwamanda zvapera zvepanyika, makuva achitsemuka, edu atsemuke tichimuka kuti tiponeswe kwete kuraswa. Manhero anoda kunamatira vanonyava. Vamwe vanonetswa usiku nemweya yetsvina. Havachagoni kuita chinhu because kunenge kuchinzi ndiye uya akafa. Tazviziva nhasi, haasi akafa ndiSatani. Tibatsirei mutisunungure zvamakaita kuna Razaro. Bvisaiwo mucheka yebwiro patiri, mutipe upenyu usingagumi. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Marakukomborerei. I remember the day when Jesus laid down his life. 'Twas all because he had loved me. He had suffered affliction and was sentenced to death, and he died so I can live. Oh, hallelujah, he's risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, hallelujah, in the empty grave, he is risen from the dead. He was laid in the tomb awaiting resurrection. He had foretold his fate before. He had told his disciples he would suffer till death, and eternity come to pass. Oh, and sing hallelujah, hallelujah, he is risen to life. I'm singing with a loud acclaim. Oh, and sing hallelujah, in the empty grave, he is risen from the dead. On the day he arose, the soldiers were all asleep. The angel rolled the stone away, and the soldiers on guard were all surprised and were shocked.
from the dead. Oh, him sing, hallelujah, hallelujah, he's risen to life. I am singing with a loud acclaim. Oh, him sing, hallelujah, hallelujah, empty grave. He is risen from the dead. Oh, him sing, hallelujah, hallelujah, he's risen to life. I am singing with a loud acclaim. Oh, him sing, hallelujah, hallelujah, empty grave. He is risen from the dead. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is all shadowed with blackness, no shelter, no help is nigh. Carest the not that we perish against the liar's sleep. When each moment so madly is burning, ever in the every deep. The winds and the west shall obey my will. Peace, oh peace, be still. Weather the wrath of the storm to see. No demon, no man, no whatever it be. No water can swallow the ship when us, the master of ocean, they gave the sky. They all shall simply obey my will. Peace be still, oh peace be still. They all shall simply obey my will. Peace, peace be still. Tenti kuchapa zopira, cheseja zosorora, nenyanja yazoteramira, engara zova petko. Chimira ni mununduri, musati sieba, tichashika kumaombe kome, tizorore ikweyo. Mananda anoniterera, yarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanu kana chini, mvura inganyudzi ngarava, munatenziwe nyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, the Lord is coming someday to take his children away, to live in peace forever. We'll walk on streets of pure gold that has never been told. We're not supposed to know. We don't know whom we select. We don't know what we expect. But if we sing together, we know our voices will blend. The pleasures never will end. For God has built his own. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout forever. We'll hear the angels sing and praises holy. Then as we go marching, While we march along, we are David play upon his awesome day. We're burning songs forever. We're gonna see our Lord and live in one accord. We're up in glory land. I'll follow Jesus, my Lord, until I reach my reward. You live his children ever. If they will only obey, his presence with them will stay through all eternity. There's no doubt in my mind that in the end
mansion is mine, and whatsoever we find, that's good enough for me. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout forevermore. We'll hear the angels sing and praises, holy praises, and as we go marching, how we march along. we hear David play upon his psalms day. Where body comes, no, nevermore. We're gonna see our Lord and live in one accord. We're up in glory land. We'll have a good time when we get to glory land. We're gonna shout forever. We'll hear the angels sing and praises, holy Praises and as we go marching, while we march along. we'll hear David play upon his psalms day. Where body comes, no, nevermore. We're gonna see our See our Lord and live